Ndinoda kuti kana pane ari kuzivawo zvakaitika angosununga hake kundiudza. Angonzwawo mwoyo wake kurwadziwa kuti akashayikwa wemunhu. Angondisunungukira kungondiudza. Akusunungure. Asununguke kungondiudzawo. Kana ane maziro, kana pane ane maziro ake kuti mwana akafamba sei. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Tinokwasai mhuri yeZimbabwe kwose kumativi mana ondise nyika kwose kwamunenge muchitiona muripo paYouTube, paFacebook kana paTwitter kana paany social media platform yaunoona mavhidhiyo yedu. Kune vatanga kusvika pano ndokumbira ubaye button rakanzi subscribe, like and share nekuti zvinoita kuti tiwane simba rekuramba tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika mumatunhu matinogara nematinorarama. Zita ndikunashe, ndinofara kunge muviri pano. Makadini henyu mama? Tinofara makadini henyu? Tinofara hedu. Nhasi ndina mama vari pano vane nyaya inosiririsa, inorwadza. Tinosimbounza dzimwe nyaya pakati pedu, nyaya dzinofadza, nyaya dzekuti unoshamisika, but nhasi ndauya neimwe nyaya inosiririsa. Mama vari pamberi pedu vane mwana wavo aiva nemakore 2 kana kuti ane makore 2 ekuberekwa, mwana wavo mukomana. Mwana wavo akashayikwa 7 months ago, nanhasi haasati awanikwa. Kana achiti akashayikwa ndikuti he went missing, kutonga aitovepo but akazoshayikwa. Saka ndati nditaure namama vari pano muri dzimwe mwana kuti chii chakaitika kuti mwana ane 2 years agoshayikwa on the face of the earth zvachose. Ini ndobva kunyanga kunonzi Nyamaroka. Alright, tinofara. Nhasi ndakudaidzai kuti timbotaura nyaya. Mungambondiudza kuti mwana wenyu ainzi ani akashayikwa? Mwana wangu ainzi Munashe Kachere. Munashe? Munashe Kachere. Munashe aiva mwana akaita sei? Aiye mwana mukomana. Akasimba mutema. Alright, akasimba mutema. Aifara here? Aiva mwana anofara sevamwe vose? Haanga ari mwana ngoitawo sevamwe vanhu. Alright. Anga akutozvimhanyira achitotamba nevamwe? Kutotamba, kutotaura nyaya dzese. Alright. Kubereka zvakanaka akatokwana asiri premature? Ayo zvese zvazviripo. Alright. Munganditaurira kuti chii chakaitika musi iwoyo here wakazoshayikwa mwana wenyu? Mwana aigara nagogo kumusha, ini ndaigara kwaRara. Saka gogo vanoti ivo vaida kuenda kunowacha. Ndobva vangoti mwana panofamba achingofuratira achikiya dhoo achikatongochoka chona mwana pasisina. Panguva diki iyoyo yakaitika izvozvo. Alright, mati vava kuda kuenda kupi? Vaida kunowacha kuwasha. Nemuzukuru wavo? Nemuzukuru wavo. Vakangoti Munashe panofamba muzukuru ndikiye dhoo. Saka the moment vakafuratira vachikiya dhoo, vakacheuka vapedza kukiya dhoo ndopakaona mwana havasi kumuona. Saka iyo sekutaura kwavo vakati panguva iyoyo vakambotsvaga semunhu waingofunga kuti pamwe pane padhuze paaenda semwana mudiki. Asi vakazotoona kuti mwana ndiri kutomushaya, kwakuudza vamwe vhireji kubatsirana kutsvaga mwana iyeye. Saka pane vana vechikoro vaibva kuchikoro masikati ivavo vasangana navamwe madha vanga ine mwana Munashe iyeye. Saka pavana vechikoro pane mwana wamadha ivavo nemwana wekumwe woimba. Saka mwana wavo ndiye akatovhunza kuti mama, kuimi muri kuenda kupi nemuzukuru wambuya wagodhi? Ndobva ati ndiri kuenda nopagogo wacho ugadheni. Saka uyu kunext door pakasvika kumba achinzwa kuti mbuya washaya mwana. Ndopakati aiwa tamuona ana mai kana achitoenda naye achiti ndiri kunopagogo. Ndo mabudiro akaita nyaya. Alright. Kune maisotombomuendesa achitodzoka here kwamuri mwana kuna gogo wake? Kuna gogo. Aimboenda kana kuti ndokwaanga kutogara? Ndakanga ndatoenda tichitonomusiya ndakuita zvebasa. Akareke kutotanga? Anga ane 6 months ariko kumusha. Alright. Anga ane 6 months. Alright, achitombozodzokawo. Inini ndini ndaingopota ndichienda ndichimboona mwana wangu. Alright. Saka musi wamaimusvitsa pana gogo, pane chimwe chinhu chiri unusual here chamaiona? Especially that day. Paronzi pane chimwe chinhu here chekuti mungafungira kuti chiri out of the ordinary?
chamakanzwa gugu achitaura zvemusiwo. Hapana chandakanzwa chakatsanangura chakasiyana pano zvagara zviri. Mungambonditsanangura kuti pamba penyu pakaita sei? Pane musha wakaita sei pamba penyu? Sekuziva kwenyu kuti kuinyanga inzvimbo yemakomo. Pamba pedu pakaita pakati kwirirei. Saka kwawaida kuenda waitoita zvekutodzika mugomo wachidzika kuenda kunowacha. Asi wanga wasati wabva pamba, wanga achiri pamba. Ko makanzwa sei pamangaudzwa meseji iyo yekuti mwana achazwa? Wakaita zvekufonera? Ivo pachavo sevanhu vakuru vakambotya kuti tikakasika kuudza mai vacho mwana tichamuona. Saka inda vakazotofonerwa naSamuel 11 PM. Konya yatiri kunzwa mwana azowanikwa here? Mwana upi? Ndaitoshamisika kana ndisiko. Shanza tambonzwa kuti pane mwana asiri kuonekwa kumba kwenyu. Because kwagara kwakuine vamwe vana. Anga asiri ega mnashi. Ndikati handina chandikuziva zvakati aiwa chimbokonifema indogona kutaura chisizvo munhu yeva. Ndangofonera munin'ina wangu batondudza kuti sisi kuno kuri bo but munasha hatina kumuona. Ndo mazira andakaita nyaya iyo. But semubereki munongoziva kuti zvinongokuremerawo. Saka musi uyo after vakati vakambozamawo kumutsvaga. Akatotsvagwa akatobatsirana nevanhu vese. The following day acho akazotoita research yemudzimba. Mushure mekunge vaenda mapurisa. Iwo munoziva zvekuti unenge vanhu vanenge vasingatarisiri kuti kushaya kwataita togona kuzotospenda imwe kana kuti spenda night mwana tisina kumuona. Sevanhu ndofunga vanga vanowe bhozi mapurisa vakazotoenda ari chimangwana. Vatoona kuti mwana hatisi kutomuona zvesho. Vatorara. Vatorara but saka pakaenda kupolisi unoripota nyaya yekupurisa yakatambirwa, wakaita research mudzimba wakaita sei but wakatokara. Kova muwakidzano mapurisa akatombosvikawo pamba ainzi akaonekwa ine mwana. Wakasvika paari? Vakasvika. Akatsvagwa. Wakatotsvaga. Semunhu anenge aita zvinhu zvake munhu angati abachena achichengetesa anongotoendesa Samuel. Bhozi matsananguriro akazonge akuita wana wamai avo. Vanotiwo pavanga vakubvunza nemaCID wakati mwana takarara naye mumba muno asi mama wakamuka makuseni wasimo nemwana. Zvichireva kuti kumutora kwakaita masikati wanenge wakanomisa wakazomutora wakarara naye. Nemuwakidzano wemaiwe neukama hwakanatsa kunaka. Pakugarisana ungazozivi zviri mwoyo memunhu paitiwa aiwe munhu wekuti takangogarisanawo zvakanaka. Ende pamba pedu anga atori free kungouyawo. Sematsananguriro akaita mai pakazonzwikwa unzi mai avo wane mwana. Waiti iwo kufambidzana taifambidzira nawo asi kamadhays kakabviseta zvaitika wanga kungouya pamba zvimwe chezvo. Ngaiuya achizo. Kungouya asi muwakidzani anogona kungoya. Ndinoziva kuti kuna vanhu vekuti anogona kungofarira kungotandara mudzimba dzamwana. Saka iwo wanga usina zvawaifungira pavari. Aigona kungoya achikumbira something semuwakidzani watakagarisana naye. Unenge usingafungi zvakawanda. Saka ipapa since pane 7 months muchiri kumutsvaga here? Muye muchiri kumutsvaga nenzira sei mwana? Inini samai wakabereka mwana. Ndiri kungofamba makasiyana zvandikangonzwa apo pane panobatsira apo pane vari kuti zvakati ndongosvikepo ndichingonzwa zvakasiyana siyana. Asi ndiri kuona kuti kubatsirika chaiko handisa ndabatsirika. Kova pane vakambotraiwo kumbokuudzaiwo here kuti mwana akambonenga yakadai? Hapana chinobatika. Hapana chati chambotaurika chinobatika. Saka masuspect yenyu kana kuti vamwe vanomunofungidzira angotori muwakidzani. Tomboti muwakidzani ari kuona video munoda kumuudza chii pamusoro pemwana wenyu? Inini ndoti kana achiona video iro zviri kuitika zvazvara nhasika ndinoti mukugarisana chaiko kana ari chiziva kuti iye ndiye akatora mwana akamuendesa kwaakamuendesa zvakanaka chaizvo kuti angobude pachena zvake ndingoziva zvaakaita kumwana wangu. Angobuda pachena chete. Angotaura ega kuti mwana ndakatora zvakadai. Saka
Saka pane pamakazombotaurawo naye here pamunosanganawo kuti seiwo urunzi ndiwakatora mwana anenge achingoramba? Zvakaitika paakatorwa achiendwa naye nemaCID kunyanga ndokwakazenge aendeswa. Wakamboferefeta achimboya kumba achiita sei iye ari ikoko ndobva wazongomusiya. Pasina imwe hamuna kuudzwa kuti sei nyaya? Hatina chatakaudzwa kana kuti sei nyaya yapera, asi inini ndakafona ndikati ko munhu akabude makamusiya wasei musina kuzotipa feedback yekuti zvakafamba sei, ndiye here zvechokwadi akatora mwana kana kuti wakati nyaya iyi makaita kunzwa wana isusu hatitedzerezve nyaya dzewana. Inimi kana mune information yamunayo pane zvamunenge mazonzwa munofona bheki kwatiri kana kudzoka bheki kwatiri motudza kuti hanzwa zvakati. Saka ini ndakarwadziwa nazvo sekuti isusu tichirarama tichivimba nekuti vemutemo ndo vanogona kutibatsira. Since makashaya mwana gogo anditi mai venyu ukama hwenyu hwakamira sei? Inini ndakangozvitorawo kuti zvinhu zvinoitika, nyangwe ndandina ini ndaigona ngomushaya. Saka handingaite grudge namai. Ndinotorwadziwa kuti zvakaitika hazvo mai vangu vanawo, kana iyo pari zvino munhu uya akungogara akaremerwawo sekuti mwana wemupashi. Asi munototaura zvenyu apo napo? Kwete zvapo napo tinototaura. Ko murume wenyu akazvitorawo sei? Toziva kuti panoitika chinhu zvakadai varume vanotanga kublema. Zvakaitika hatisisi hedu tese, but nyaya iyi pandakaudzwa nyaya ndakatoenda ndikanovaudza, ndo nyaya iripo. Vabereki vanguwo iwo mama pachawo vakatofona. Iwo ndo vakafonera mai through kutanga ndavaudza vafonera mai. Mai vavatsanangura mupasha ndo zviri kuno soso mwana hatisi kuziva ndamushaya mwana soso akangozvigamuchirawo. Asi hauzoziviwo nokuti chakaitika ndechekugamuchira kwaakaita haana kumbobvira azosvika kumba kunonzwisisa kuti zvakafamba sei, mwana anga ari papi zvikazodai haana. Kubva pazvakaitika haana kumbosvikawo haana kumbosvika pagiraundi. Nyangwe pandiri kufamba ipapa apa handisati ndambofamba naye, iye anongoti ndiri kufambawo. Saka hamuna here fungidziro yekuti anogona kunge aine chinoziva, nokuti tinoziva kuti munhu anouyiwa achionawo pakaitikiracho? Iyo pfungwa iyo ndinotomboifunga zvangu kuti wangadai pamwe wariwo ane dhiri rawakaita kana kuti wakatora mwana wavo, asi chokwadi chinoda waona. Saka hamuna kumboongororawo kusaidhi iroro kuti mwana anogona kunge akatorwa nababa wake chaivo bati musingazivi? Kumusha kwa baba wacho nekwedu manje, because baba wao ndiye kwa Mutokwa. Alright. Okay. Ndiye kwa Mutokwa. But amuno topanda kuongororwa here baba. Izvozvo zvinoda kuongororwa asi kuongororwa kwacho zvinoda through abatsiri futi. Alright. Because nana maongorora ndikaita unogona kuenda kana kumusha kwacho wosvika hauzivi hama dzavo kana anogona kutorwa isa samwe. Zviriko varume vanogona kuzviita. Alright, ko vamwe hama dzenyu dzakazvitorawo sei chiitiko ichi? Ukama hwenyu nedzimwe hama hapana ari kukupomerewo here kuti mimi mune zvamakaitawo? Hapana ari kundipomera, vanhu vanotorwadziwa namanje tiri kungobatsirana kufamba. Kuna vanenge vasinganatsonzisi kana muchiti kufamba makambofamba kuti? Hai, ndakafamba maprofita akawandisa nevabatsiri kana vechivanhu iwani vandakaenderawo zvangu, but vabatsiri vakandibatsira vakawandisa vachitaura zvakasiyana siyana. Tinoziva kuti vanhu vanotaura zvakawanda, but tinozoona pane painekana kuti mashoko ari kungoramba achidzokurudzwa. Pane zvamakabatisisa? Handingati ndine zvandakabatisisa, nokuti vamwe vaingoti hatina zvatiri kuona, vamwe vaingoti mwana wenyu mupenyu muchazomuona, vamwe vachiti mwana wenyu akaurawa akatengeswa. Saka hauna chinonyatsobatika chaunoti ichi chingadai ndicho chiripo. Inyaya inorwadza. Saka zvinondimira zvakanaka. Ndinozvinzwisisa. Saka makambowanawo here anombogarawo nemupasi achitaura nemi kuti pfungwa dzidzikame?
Nokuti ukasvikira pakuudzwa kuti mwana wako akafa but hauna kana chaunoziva. Vakandikanzera vakawandisa. Alright. Vakawandisa. Zvekuti inini hangu sembereki unorwadziwa. Asi wavariro ndekuti unofanira kurwadziwa uchiziva kuti ndikarwadziwa zvakanyanya ende unogona kufa kana stroke kana kuita BP ofa. Saka ndorwadziwa zvangu but ndine pfungwa yekuti ndorwadziwa asi ndofanira kutsvaga nekuda kuziva kuti zvakafamba sei. But imimi samai unoziva kuti pakati pemwoyo penyu apa munoziva kuti mwana wangu pane chakaitika kwaari, nyika yese iri kuzviziva. But pakati pemwoyo wenyu mufunga kuti chii chakaitika mwana wenyu, nekuti hatingati munhu achingovhara dhoo achicheuka kudai kwakutoona mwana haana kuchema haana kudii. Pakati pemwoyo penyu mwoyo wenyu unokupupurirai kuti chima. DJ zvekupupurirwa kwemwoyo ka nenguva yako nonetsi. Asi tinongoramba tiine kutenda kuti pane zvichaitika. Saka mapurisa akangomirirawo pakuti tichazokubatayo kana paine chaitika. CID munyangagwe yakazopedzera yani nyaya iyi. Mapurisa akangoisarendera kuma-CID. Saka ndo akazongopedzisira kudi wakuita nyaya iyoyo. Hapana here pachimwe chamunoda kusheya kune vanhu, maybe vana anogona angakaita sei mugona kumudescribe, panogona kunge paine munhu akamuona mwana wenyu. Kungoti parizvina foni yangu yapo yakafa handina mafotos. Daiva munhu mutsvuku here mwana wenyu? Anga asiri mutsvuku, anga ari mutema. Anga kutotaura zvetuyeziwo anga kutaura. Chinhu chinorwadza kune vanhu vanenge vakamuonawo, maybe pane munhu anenge aine information mama, munoziva kuti pane zvinhu zvakaitika but vanhu vanenge vachitya kutaura. Kumbira samai semuridzi wemwana muudze munhu because vhidhiyo ino ichaonekwa navanhu vakawanda. Muudza kana paine ani kuziva, nekuti munhu angodisappear, hakuna magic dzinoitika, pane anenge achiziva. But akaona mai mimi muridzi wemwana achitaura anokwanisa kuisa kana anonymous message kuti chimbonangaidzaka muda kumuudza chii munhu pane anenge ari kuziva, kana pane ari kuziva zvakaitika kumwana wenyu. Ndinoda kuti kana pane ari kuzivawo zvakaitika angosununga hake kundiudza. Angonzwawo mwoyo wake kurwadziwa kuti akashayikwa wemunhu, angondisunungukira kungondiudza. Akusunungurei asununguke kungondiudzawo kana ane maziro, kana pane ane maziro ake kuti mwana akafamba sei. Ndofunga muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa mwana ane 2 years akashayikwa. Nhasi ndine mubereki wake mwana aive mwana mukomana ngasi aine 2 years. Munongoziva zvine zvakuti vana ane 2 years vanoti gogo pavanga vakuda kunobudawo vachinoita mabasa epamba. Mwana akanga akavakuya dhoo kuzocheuka kudai mwana hapachisina, mwana atoshayikwa. Saka zviri kwamuri mhuri yeZimbabwe, kana paine anoziva, kana paine akamboona, kana ane chaanoziva pane nyaya, munozama kubata mapurisa anenge ari padyo nemi. Mungoisa anonymous message kuti mai vabatsirikane, nekuti kuona kwangu ndikuona kuti chinhu chiri kuvadya pakati pemwoyo. Hapana chimwe here mama chamungada kuudza mhuri yeZimbabwe specifically kuti pabatsirike, kuti mwana wangu anga aine maki yakadai so kuti vakwanise kuzomuona, maki yekuti tinoziva kuti kana ibirth mark, because vana vanobiwa votogona kuchengetwa kumwe. But imimi samai mune muchiziva kuti mwana wangu aine birth mark yakadai, nekuti mwana anokura but munongozoziva kuti ni mwana wangu. Hapana. Pari panyaya yebirth mark yawo anga asina, but hapana chinoratidza kuti ndiye chamaiziva samai. Chinoratidza kuti ndiye hachishayikwa. Anga ari mwana anga airatidza kuti anogona kuzoita mhanza kana akura. Anga ari mapfeka. Anga ari mapfeka.
Aiwa, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe tinokumbira mubatsire mama ava. Nyaya iyi tinoziva kuti ichasvika mumatima nenyika kune vanenge vaine information, kuna vanoita zvemutemo, batsire mama ava vanike kubatsirikana. Handiti mune mapicha ake mugona kuzondisendera ndoisa pasaidi kuti panenge paine waona. Tinoziva kuti kunzoku pane anaona vhidhiyo, pane anenge aine information iyoyo. Saka tinotenda kuti pavhidhiyo ino tichawana ndichaita kuti wane musendero mafoto iwaya. Handiti tichaita kuti chapa namba someone akusendera because akatombotorwa ini foni yangu yapo yaka. Thank you so much man. Imwe nyaya ndokumbira kuti kana pane wabatsiriwo sekufamba kwaNanchit, kana pane unogona kubatsirawo nenyaya iyi kuti ndizive kana kuti zvakafamba sei, wanga wemweya kana wechivanhu zvese, ini chandiri kuda kubatsirika ndoziva. Kana vane vabatsiri tofunga hero shoko makasununguka kuenda kuna N1. Makasununguka mama. Thank you so much.